Ksg Di Don. Ndapfugama Pamberi penyu Ndichitenda nechipo chehupenyu Vhenekaiwo Chenesaiwo Yeresai muteuro Baba Vhenekaiwo Chenesaiwo Yeresai muteuro Baba Ndiri mucheri ndiri kupika mhosva singaziye kana iri munyama she taundisiye kurima mwana ndodye handimboziye pandofamba she taimundirwire Mwari dora mundirwire Mwari Musambondisiye Mwari vari kundidyisa mufari vari kundiisa mhari avari ndirore Mariya avari kuri ndite Mariya avari ndidhavhe Mariya vari ndifambe murima ndakavatadzire kweni zvandingorionerereni kumababa makadyami mozindei ndiri peni mozindei ndiripe mozindei ndiri kweni vari ndive chisekweni vari ndishe zvipfekweni panorwara ndiporeseiwo ndiporeseiwo ndiri murima ndivhenekereiwo pazvinooma ndigoneseiwo nzira yangu ichenesaiwo Vhenekaiwo Chenesaiwo Yeresai muteuro Baba Vhenekaiwo Chenesaiwo Yeresai muteuro Baba Fukuta misodzi yangu zvepamatama kuteura kwemhodzi yaAbhurahama mepo munyama nezvisinga zvitayeretswa nerwese lefa ndikurarama iri kurwadza loramske ndiri kungwavha pari muhomwa munanase mweya tsvina here uri pandiri kana case hama dzakandiramba handisisina kana mafuri hana yangu yarambodzika ndiri mubishi kukwira nekudzika vakatiya mari wamunzira vanofara vakaona ndichitamdzika madhiri akapinda mudziva vanotumira shiri zuva nezuva nechingovhika hanzi haite chinobatika varenge vachitopika panorwara ndiporeseiwo ndiri murima ndivhenekereiwo pazvinooma ndigoneseiwo nzira yangu ichenesaiwo Hupenyu hwangu ndavakuhusiya mumaoko enyu Tenzi ndirweiwo hondo dzangu Regererai zvitadzo zvangu Hupenyu hwangu ndavakuhusiya mumaoko enyu Tenzi ndirweiwo hondo dzangu Regererai zvitadzo zvangu Vhenekaiwo Chenesaiwo Yeresai muteuro